Ndimambo nofemba omwe ogogo mwanzo. Bada ufembe bosi atikaneta zvisingaiti. Atinambovata kubva ipo musi uya uyu. Say guys for the people. Njani nasiri kuda kugokwenzo. Gogwe. Yes. Muri gogwe. Did he say? Aiwa makanakisa. Ndima kabontakazira yeka nasi lipstick yangu iri ndazorwa nevanhu vemusaruni mashemari ashakashata sekutakaresha kuchizora ere vachizora vakandilaina mashemarienzi emusaluni yekuwinsa picket bay mwa ona komusoro ndo andiru saka mukuti nhasi wabhowa pangu pese haisi bhowa here kodhirezi rangu zvei takati smart ega uyai kuna baba Ruva for the people izvimuri takanomufoa asi mukomana wacho hanzi ndogwara ndimugweri mukomana wagwinya uyu atikuona wagwinya udai mambomuitira wanyeri saka baba Ruva vari apa uyai padhuze Sederera mduze nikuone Sederera mduze nikuone Sederera mduze amai vasedera Wafara. Wadzoka. Wadzoka.
Ayo, Amira. Ngatimbotamba. Oh, yeah. You want it? You want it? Tinokukwasai mashamari enu. Tine mufaro mukuru kusangana nababa Ruva vachidzoka kubva kuholiday. Tinavo nhasi kutosvika ipapa ndosaka mutoona kwakatoti tsva vari kutonhuhwirira chivi zvezvi. Saka tine mufaro mukuru kusangana neumwe wedu pabasa. Tafara zvisingaiti. Amoya ari apa uyu ari kudzokera kuchikoro, mwana wechikoro, saka tinoda kutombotawo bhurai yedu. Ndo zvatatichazira kuti munhu kwete kuti unofamba achiri vanhema, kuti ini ndakavatambisa $10 kuti ndichishanda nawo pano, ndo zvakatagwana namaigirei. Saka zvanoita zvakanaka tikati vapurera maaudio baba kati no kana wana kuone kumusha neChristmas ka usagofamba chita zvenhema. Zvakana kuti amo izvozvizvi oenda kumba kwawo odzokera kwamachengeri ondosvika otanga kuudzana nasekuru wake nhema kuti ndaipiwa $5 wozati tiri kusvika pastage yekuti ndonyengerera munhu kuti uya kubasa. The moment uchaderoka munhu wenokunetsa amozviona. Asi nhau iripo apo payabaro ndekuti vanhu vane vachikumbira kuti nyangwa akadero ingogaraiwo nayo. Asi zvichazoitika manje mashamari yenzi ndezvekuti zvinhu izvi hazvina kutanga nhasi zvikaramba zvichiitika inini ndinenda towapa punishment yeti papetro yacho ndine chirapoti dzangu ndichivinga munhu uchidzi munzwire utsitsi ingodai mamubatsira munhu anenge asingachadi basa haufaniri kumumanikidza kana kodati oita rei obika hakezve vamwe vachishanda kadii vachokwati zvinozongobhotsa kuti munhu uyu hatisi kuziva kuti angazogwara kuti hasi kugwara. Saka ndo zvimwe izvozvo. Saka vamwe vakambinga vati baba Ruva panoitwa maofa havafani kuenda kumusha nokuti pavanongoenda kumusha ndo pavanonodhairirwa pfungwa dzavo zvisizvo. Ngavati iwe gwendo kunotevera mai Ruva ngavauye kuno kwarari. Asi inini personally handidi kuti ndizvimanikidzirire kuti munhu ngaauye basi hamozviona. Iyoyo ukangonode ndinda kutonanja baba Ruva manje kuvananja kutoti hazvizodi kuderi manje kana lipstick yangu inogona kungopera chinanja munhu hazvizodi hamozviona. Saka ndozvezvimwe izvozvo baba Ruva vari apa mombosara navo seboys then baba Tanya ndinoda kuti muzotipawo feedback yenyu as a man zvamune maona whatever. Hatidi kuti tivandirani nokuti ndogona kukasira kuita judgment ndovaramwa vanhu vazhinji vachidai mamutora mamubatsira. Vanhu vekubhuku kwavo vese vakapinza mafoni anosvika kana kuma50 vachiti uyai mutore munhu tomutora munhu andochinhira handimozviona. Ndakazoudza zuro ava ndikati baba Ruva musazoona kunge masvika too much zvinhu zvokanganisa uye zivai pekugumira uchava nemunhu ndirafuya usiku hwese vasi anchiti vakadhakwa ndikatoona kuti vakutoramba chikondinya zuro timuzvo ndikavaudza fair ndikati baba Ruva izvozvi baba venyu vakanzi vari kugwana zvava kuti mundiudze one munhu wokwamautsina namaikirenyu vamai mwana zvisvikodo zvoda ivavo vanondokubatsira rekurapisa baba venyu kana kuti kwete. Chandoziva ndechekuti sabhuku foni inenge iri kwandiri nyange baba Ruva akadzokerapo ini ndakavabvunza baba Ruva uyai pano mutaure mega ndakakuvhundisa kuti wambofara nokuti haisi nyore kutora munhu achikuchenamira iwe wakanga unaye kuri kwesoko achitota sekutota kuti anana plaki hamuzviona ukazovaudza nansi plaki kuti hamazviziva muzive pekugumira munogona kufarisa mutaiwo. Saka nandizivi kuti vakanyakubva kuchibosi pamwe ivo vaida kuti pei yavo yese yai vaitore mumaoko kudai vaishandise pamwe pane munhu akavaudza kwamaudzi kuti chirona hafani kuti atenge grosari achiindisa kumba kwenyu puhwai mimari mapuwe mimari baba Ruva muchiishandisa zvamoda. Ndoona sekuti pamwe ndo pakabva donzvo guru kwazvo kuti kuda mari iyi uye iwane dzava
dzavakaita mari yacho yebhazi yanamairuva yakaryiwa hambozviona. Saka inini personally da kuti chokwadi mese muripo ina handikwanisi kunyengerera munhu, ndida kungoti muzvizive handigoni kunanzva munhu. I think ndikanga ndasvika level iroroka babaruva vatova mwari wangu hazvigoni. Kakawanda ndichinda kunovarescua babaruva, asi panapa muzuva ranhasi decision ichaitika usiku hanhasi kusvika mangwana makuseni. Babaruva wanzi vangokwira bhazi ndiri kugeza maoko kuna babaruva namashemarienzi da kuti mugare mazviziva kuti inini ndiri munhuwo handingazofani ndichita sekuti ndakasvikirwa mwana mwari zvokwadi kuti ndishandire babaruva woga. Hazviiti. Ndazama gore rese 2023 ndapinda 2024 ndaita 28 hours ndichingorova zvoti ndichingofamba chidriver vachititira zvavanoda vachitira zvavanoda. Ino iyi personally kuna vanhu vaya vanoti tokumbirisawo muwanzwi retsitsi tokumbirisawo muwanzwi retsitsi. Ndiyo last time yangu yekuti zvichabuda musarudzo nhasi. Babaruva vachikwira bhazi vachidzokera kumusha kwavo muchizvionawo kudai. Ini handichakwanisi kufa ndakatsika kumba kwavava vakagwirwa nedambudziko vakarwira pakanzi kwaita njodzi nanasabhuku navanhokwamautsi musazondifonera because at the end of the day hauchazivi kuti iwo utokangasa mhuri yavava. Hamozviona ndo panenge pakapererawo sarungano. Chiregai kundibata zvachose ndotongozva kuti ndatogeza maoko kubva kuna nasekuru mairuva vana vacho zvisina babaruva vachoni. Handichakwanisi kuva ndine chekuita uye kuti ndidrive mota ndiinde kwachivi zvekare nenhau dzababaruva. Ini ndiyo last time yandakaita yekudriva 28 hours idzodzo tichitenderera chichaka munhu handichadi ndaneta mozviwa mesewo. Iwo mukuzvizwa kabaruva ndipo nyange mukati baba vagwara vachimuchipatara chandinoziva zvangu experience foni inouya kwandiri please musandifonera. Haimbozviona itai zvamunoita muri ikoko. Baba izvi ndakavaudza baba anotadza kuti havasi kukwa zvakanaka. Ndakavabvunza kati babaruva uyai padhuze nefesi yababaruva zvamakuda kuti arovha kudai vanhu vese mabhirida ava vana baba yakira ndo vakamirira vakati no musandoteerera zviri kutaurwa nevanhu kudai. Inde munobatana nauyu mumunzwawo kuti zviri kufamba sei, munzwa kuti ari kufunga sei vauya okutaura navo uri saizve vanhu vazviwe kuti ndo decision yenyu kuita kuti pamwe kune vari kwabhuka vari kuda kushandigwa nemi. Hakuna. Ndikutoti imi muri kuzvimaketa. Naya ndaiti ndoenda kwabhuka ndonoshandira kwabhuka ndakanotogwa zvakatopera zvekwabhuka ndoshandirawo mhuri dzanguwo tichichengetawo mhuri ose nababa tichivachengetawo. Aizvo tiri kufara angu. Makuda kugara pabasa yakati muda kuenda kwabhuka ndiyo zvada kunzwa. Ndogara pabasa. Handivataura vega. Nyange vanhu vakandinyengerera sei vakandikumbira sei ina handichadi. Mozviwana babatani handingarambi ndichipanishiwa. Vanofunga kuti baruva ndoga muzimbabwe atobatsira vanhu vakawanda emozviziva. Hatingarambi tichiti back and forth nekuda kwemunhu wani. Hamozviona tikati imi zvese izvi makadi kuchibata foni sezvamaita kuti sisindadai ini kukunhanzvai kuti basa rinonetsa muzimbabwe. Vakanditava ndeida kuita mari chokwabhuka ndikati zvikanzi ekusakura ndikati alright ndakuonai muri pamba penyu. Saka makadi kuenda kwabhuka kunoita mari choacho ichi ekusakura zvikanzi urwisi hwakazara. Ndasaka unopwa rini kuitira kuti tibatsirane tikwanise kumanyira kuti mari dzebhasi mudi mudzokere. Hambozviona ina ndifane kudi kukumanikidzai vanhu vese vachizviwa. Ina ndimanikidze munhu kuti ngauye pabasa munhu ane sarudzo yake yaanoita. Uyu akatonditi sisi Sherod nyaya yemaapplication yake yakatotanga titi kwaserima chinobatsirana zvakanaka ndozvateichida kuti mangwana hanozviona. Ndadzoka pana kati sister Shero ndakunotanga chikoro changu zvakanaka weekend uye tisangane vanhu we tonakirwa munhu woenda zvakanaka. Hai idzo inema ndambotambirisiwa $10 idzo inema kusei ndoda kutanga ndadzwa sei makaudza namaigirei vachonika vari mukomiti yezvezano neuyu nemasabhuku ndiye munhu unotondisa mumagrupu ndozvo zvakandigwadza. Why sei makangofunga kuri kuvaudza seizvozvo? Ivo navangatodanirawo pasaiti ndikati kuti utoti haungatauriwo kungobudza munhu watoti miro cheunenge uri unovaudza ndiwana mari yakadi ipapo unobva utoti haungatauriwo kungobudza munhu watoti miro cheunenge uri unovaudza ndiwana mari yakadi ipapo unobva ungomanyira vachi kuti pamwe unogona kuwanawo chi
kuti chishoma kana 10 kana chini 10 yakanyanya because baba Ruva munotambira 3 figures inotodarika 100 inotodarika futi 200 inotondichandira peturu yangu yandakakwedura ndichiuya koko neusiku mozviplesa futi hope dzangu ihope ketsi zoda kuripiwa ndiri mukadzi kaini ndichibata steering kudai ndaifamba nemwe ndimba raivata hai ndakanganisa hangu nobira uregerero sindakanganisa uregerero rwei andakatazawo usiku makatadzei chititaurirai tizive kufambisa kwandakakuita ivo hai ndokumbira hangu uregerero sindiregerereyo saka izvozvizvi vamwe vanhu vanga vachisagesta kuti ndimainditi baba Ruva off kudididi haimozviona iyi kai yanga iripo more than a week 2 weeks ndopa vakabva vatachinja magiya vamwe vari kuti zvitakwa nevanhu baba Ruva panda off ngaamborega kuinda kumba ini ndikati alright asi fair obvious munhu wakaroora kwakasiyana nesu vamwe mai Ruva vacho this time ndinda kuda kuchivachinja ini mai Ruva vanenge vasingaendi kubasa imi minde muchivashanda ini ni mai Ruva neyangu ndino ndichivakwidza bhasi nevana nasekuru wopinda marare macho nokuti imimi kuti muinde uku matoita dambudziko guru kwazvo mukuda kuti kufarira kana kuti andotofarirawo saka inini ndo decision ndofunga kana mati ini ndirambe ndinawo ndo last chance pavanenge vanzi vamwe vari kumboenda kumaofu kuya kutokwidza munhu bhasi ndikana ndione mari yevanhu vaviri vatatu toita saizvozvo tovagarira mumbari vanhu vouya vosurani baba vavo tovadzosera tokakwidza futi bhasi voinda hambozviona vambopindawo muna nanandosi ndovadii kufarira zvoko dai vangari masikati tatombokusvetutsai apa tasiya mota vane matochi tomurongo kana utoche kana upongo mufesi murefu uyu ari kumashure taona kuti vanhu vakati vatofamba kaizionai veduwe mondiudzawo here mwari kuzvione saka mawanda imedadi afamba iwe this thing chechiya saka pabathroom akumeka sense zvakanakisa ichi chindochiteta chindinju saka kuti lese munhu adauta something avari gona kuisa oraiti wow you deserve right chaira kasimba mangwani saka moto uchatambaku pakaipa akakarikuya kakadai saka ya guys chinhu ichichi like I said before kuti client yedu iri door handiti so client yedu yakati ina ndidi kuti zvokuita zvokuisa maboards ndoda kuti ati mabuilt in saka mochiona ichi chinhu chiri kuyapa saka zvatichaita manje tichauya chakadai apa so ndobata chiti door redu saka mucharisa samwe apa havasi kuda wardrobe iwe chadaireva chiya padasa iyarisa do saka I think do redu ngarinde pakati because rinovhurira uku saka ivo vatisozoti apa panje vachaita zvekuisa masimbi saka vadai seichocho do redu totoona kuti because iya remember kuti pakati papicture pavidhio kachoni aiuya ovhura kudai otopinda kudai ototasa hembe uku saka I think rinofanira enda nechepakati rikaenda uku hazokwanisi kuaccessa kiroko saka door frame redu morimeka shoti raita nechesamwe pakati rinovhurira kuzhe uku saka what I know for sure ndechekuti madoor frame yatikakanganawo macalculator ari 3 saka each room ine this thing saka chaanovhura kudai utombopinda utonotasa apa utonopinda utasa apa ndio mawardrobes ake achona nikati maukuitwa gate papa saka iyi ndio room yake yese then mibhedha yake whatever then oya kuno futi iri rakavhureka maita malezi mangani ichi maita malezi mangani
kuya kudaiwo kana kuti zvedhipana nerumu iyo chimitokuda chakakura saka pana pechiwa kuti pakati wapinda kudaiwo so saka iye ari kuda kuti zvizoiswa zvimareusi zvavanoisa mukati zvani zvakafanana nezvekumakungu ndizvo zvavari kuda vasi kuda mafitted so rinoendo rimwe bedroom kwavira guys sorry munhu ane kamera atombozati ati papi saka ini mabhati basa rikufamba asi chemzokunzira zvakuzvikuya zvakanaka oya munongo yeya master bedroom saka apa kuti apa ndoi wardrobe yavo iyi oya woti wakadini munhu anokwanisa kufamba achipinda munhu kuti chiyoda kuwedzerwa mbishana ngebezopinda zvakawanda chikanyanya kuzoramba chiwedzera uchiita tokurisisi sandizi nauchizirisinebo chakanaka aya zvinhu zvabuda chabuda saka madhonga aende pakati atazokonyongwa kangana watara kamoto mukamoto aripo kamoto aripo uko right pane ubande kukitchen basi kana pando pachipanti anombovhura kuti doi inovhurwa kana doi irikashimanja haasi kuda zihope kuona vanhu saka aya madhora uku kwakafanana ndomungane vanhu madhofuri medu mabhesiki togara kumba mohwasei vamwe vakafamba naro zvemi makavata vakumbira muregerero vakumbira regerero mabhiridza memakanzvenga matambira inda datovakava devangoramba kuti takadzomera zvatoshata saka babaruva zvatichavaita kune kuno kliniki zvekudhuza anoita public iyoyo osa zvamakamboita zvezviya moinja monyorerwa mushonga wenyu yese handiti chokupai hamuresitiri kumba kwangu mufanira kuresita mune mamwe mabhiri ada kuti mukasire kudi kupora asi vari pabedresi yavo vatisei kubika negasi ro ndakavati mombofanira kumbondobata kugasi uku vachibikawo umwe vachiita sei kuitira kuti mangwana musasiva ndimunyikidza kushanda ndichigwara tozoona payani mukangoti kangosvika utodonha akudonha mudondi musimuka zvenyu saka guys ndizvozvo bhabhai kamera yacho iri kupini motomboita maimelo for vamboita maimelo zvavo kusvika taona kuti vagwinya nekuti ipapo ari kungochema kuti patikati vaingoti nyama dzangu dzokugwadza saka kuti dzipore asi dzoporera pane mamwe mabhiridha hamupori kumba kwasista chero ini ndine kumba zvenyu ndine palasi zvenyu ndine 30 rooms zvenyu dzavakwa baba ndikasaroiwaine vanhu sa guys baba ishiva baba isayavo chikumbira regera mashemanazosori yenyu nemadhirama andoshuta sori yenyu nemadhirama andaimboshuta amaitoshuta andakashuta andakaita recently shoot itai saka izvozvi zvikuita nezvekuti this guy mwari wetimbopedza awa timboona tisina kureputa dead iyapachii ava baba ruva ndichakuziva zvandada kutaura chatava nyaya yekufirika right ava ndimoona kuti laini ravo ranga raakupuhwa mairuva ndo vanga vakuansa cobox munhu wese then ivo vari kunoku ava syndicate yaivafonera almost every day nevabakero so inini zvandakaitaka ndakamboita repossess phone ndakaona kuti babakero vachakubata ipapi ndo zvandoda kuona izvozvo izvo ndo zvandoda kutoona ende ndotozviziva kuti babakero vakatofuma chikutsvagai pavakarwa kuti makaenda kubasi ndoziziva ine mari asi zvendiri kuti sitiketi yavo ndibabakera ndovari kunzitevera vacho saka foni ndakambotora foni havatorina kuna avada kuvafonera babari vandakambovatora foni yacho timboona kuti zvombofamba sei
nokuti ndo vanenge vachinyengerana navo pamafoni vachidzi chakati ende kuno kumabasa anenge vachingonzi babaekera vachiita madhiri. Saka foni ndambotora handisi kuvatora zvachose ndinembori nayo kana vachida kufonerawo iyo foni fonera namambuya venyu fonera vanabhudhi venyu vana nabhudhi wavo vada kufonegwa iyi foni muchipedza nichiitora nokuti babakero ndo problem muupenyu hwedu isusu mashemarienzi. Babakero namakero iproblem huri kwazvo nesu kumabhiridha babakero iproblem. Saka guys babai boda kuti kudiwo baba Ruva vadzoka mamwe mabhiridha. Baba Ruva tanya chimbotaitiva ini hangu ndafarana nababa Ruva umwe wedu watashanda naye zvakanaka zvatondirwadza kuti ko umwe wedu aita sei. Ndafara zvikuru. kokubhebheni vaendepi kwasauri vacho syndicates. Hai timashemerera ndafara nasauro vangu kuuya kwaita ubasa. Vangada kunyengera vana bakero vada kuti uya kuno kutidai kufurira asi ivo vanenge vasingazoti vari kufurirwa uya kuno tisakure uya kuno tidai hazvina ndima kuno kubasa kwauya ndo kune ndima. Ndakatiti tafara zvisingaiti tafara zvisingaiti nababa Ruva zvamuri kungonzwa. Ndofunga sister Shero vataura zvakawanda kuti takatotaura kuti tivanyengetedze vaende kunovatora ende sitatoziva ende ndakatoziva ndavabvego ndinaisa foni yenyu nemukadzi sei sister Shero vakanditi zvoni ndo vanga vanayo. Saka ndichibvunza baba Ruva ndikati asi ndakakutadzirai kwainzi hamuna kumbonditadzira ndikati saka kufonerai imhosva here kana ndifoni yenyu udaigwa nani kanzi aiwa sori zvenyu sori avakumbira ruregero musati matokumbirwa ruregero isitatokumbirwa ruregero chimoto zvafadza ungarega kutaura ndakachena zvenhasi murungu ndikonzwa munhu unoti handisi murungu. Aiwa tiri kumashamareni tiri kufara chaizvo ndikuona Baruwa vachidzoka kubasa. Vanhu vazhinji vanga vachichema kuti Baruwa vakunonga kuchanakidze kule bheni wangu wangoti manje doro handisina kutambudzana naye nezvimwe zvakawandisa asi nyaya iripo ndeyemboti mhesa kufarira kuyoka Baruwa nekuti ivo vakandibvunza wagona vakandibvunza zvikanzi yadi yani vakandati ini vese kubasa vandinyengerana ndakagwadzwa nezvamuri kuita vakati kwazvonzi ani wacho ndikati vana kule bheni vese nanababatanya zvikanzi nani futi ndikanzi sakanasitati baba zvikanzi ko baba fatso dzakatadziramazvidhibhezi ko baba fatso vati kuti iwo ndikati vagwadziwo kati da kudenda ndiri padhuze ndakupa impana cheche kanzi zinyarara saka sikazesiso zvadzo dzichiitedzi apa pamasindiketa vanga voda kutanga kuzoita manje apa vanga vakuzotoita zvisizvo nokuti vane vakufunga paparova zvizvo zvakujara life apapa kumusha zvichaenderani kana mamuchiga sadzani totoona kuti kumusha kwako kune problem yemuriwo chinhu chatinofanira kugadzirisa matemba ngaagara ariko machanzi mabhinzi chai ngadzigare dziriko hakuna mirivo avaikombera kanzi izvozvo ndikati mamuchirya kanzi ngoryawo mazimufushwa mozviona tenda kuzvijaira ndakavabvunza mairya heremi zvataikoita tigayiwo mazimufushwa ndovakandizo kasika ino manje imi kana mamuchirya mazimufushwa moda kunda kwabhuka mati munyama dzenyu hadziti mondosakura kuya guruva rese ropinda zvemuchifuva muchazvifambisa sei mei matova chimini zvenyu amozviona anyway saka ndizvozvo mashemarienzi tapa apology jazz number 10 from baba Ruva hatisi kuti tosvika ku100 here mozviona saka ndizvozvo bhabhai tisekererai muchiti bhabhai